aipapinda seya akasaka vanhu vasingapfuura parodhi vachitakurana vana vachiningira hai parodhi apa ngaite 20 minutes pasati vapfuura munhu here kana kuita meremere kuti vanoziva zvayaitwa nebaba zvamamboita kuti mwana akahora ita mamadhozi akatonoka kuchema chako chavanochema havasiki pakufa vanononga gutu pane steri vanofarira steri vakarongedzwa kumwe pakati wepesina akazongoka bhozi mwanga ari kusema kudaro kutorara kuchemche chakapisa mwana musana angakashuka musana yakasuka rwoko pesa isitoni one day mwacho angairadza kuti ropa raibuda neapa papati kuratidza pane 15 akaitika one day mwana womba watoshaika fesi kutotadza kutoona yemwana wacho kambeaaaiswa mota kana moti akasechwa pane kana